The battle line drawn. Azvipere mushe panguva ine kuonekwa kunzi aiwa war veterans panguva ino apindira pafight iripo between the two presidents VP Kosano Chiwenga nemutungamiri wenyika Emmerson Mnangagwa apo kunzi Douglas Mahiya ouya panguva ino anozikanwa kunzi aiwa ndo vakuruka war veterans panguva ino vachindosa the resolution number 1 yati mutungamiri wenyika atonge svika 2030 sandapinda mashoko eblow yoitwa kuna VP Kosano Chiwenga amene vana Mahiya nyaya dzavari kupindira idzi vanodzikwanisa here ndokumbosubscribe like on the bell icon. BBC inobuda chiposta these two individuals Mahiya na VP Kosano Chiwenga munokuona kudanyira chiti battle line drawn. As political temperatures are rising in ZANU-PF, war veteran leader allied to ED Mnangagwa's faction, Douglas Mahiya, hits back to Chiwenga. Let it be known, no individual has the power to override or deny a resolution officially declared by the party. Hakuna anokwasafisa musangano muhomwe. Mashoko ataugwa panapa na Douglas Mahiya chiti resolution number 1 which seeks to extend ED Mnangagwa's term to 2030 is unstoppable, Douglas added. Ndo mashoko ataugwa na Douglas Mahiya panguva ine ari kuonekwa kunzi these guys zvinozorodza kuti muZANU-PF mune vanhu vasina kurongeka, vane vasingazivi zvavanoita. Right now tinoona kuti mutungamiri wenyika last week akabuda achitaura achiti we are now focusing nema 2028 elections. Previously vana Daniel Garwe vaitira zvokuti 2030 tinge tichitonga tadismisa ma 2028 elections, tichazomuona 2030 kana 2033 kuti mutungamiri wenyika akaafektiwa nema natural disasters vakaita sana COVID-19 kana macyclone nezvimwe zvakadaro. Right now paane cues yakadaro unoona Douglas Mahiya vanouya zvekare vachiindosa the resolution number 1 zviri kuopoza mutungamiri wenyika. Zvinoratidza kuti this party kune a lot zviri kuitika in the background. Zvinoratidza kuti mapower struggles ari in the ruling party panguva ino aiwa ava kuintensify. Mashoko ari kuda panguva ino ari kunyatsokuonekwa kunzi kochienda nete manje kwakuchinyatsosvika magumo. Turning point yeZANU-PF is reached. Kana comment section medu mutudze mafungiro enyu motikudipa pamusoro pechitiko ichi. Subscribe or like, chat on the bell icon.